Baby, I'm so glad basa kwako ngakakubhalifi. Tombonyetso spend quality time together. Yeah, I'm also happy, baby. Don't make sure to panofana kuti kubuda mwana. Hey, baby. Don't forget. Forget what? You are supposed to be practicing safe sex. How can we practice safe sex whilst we are both HIV positive? It doesn't make any sense. But everything was explained at the clinic. You know everything and the reasons. Sha, you know exactly zvatakaudzwa. If zviri zvenzira dzekuita vana pane ways to go about it. But baby, don't worry, baby. Let's just do it once. Come on, sweetheart. What's wrong with you? Baby. The next time. Unonetsa ndopo unonetsera. No, it's not ndonetsa. Chauri mukadzi wangu, you just imagine kuti you can have these things. Munomumba muno. Tina wakatowanda. Mana towatatanga nekubvawo here, baby. Saka baby wangu wakapwena ndutaura. Kana zviri zvemwana ina ndikuramba. Kana zviri zvemwana we can go back ku clinic votuudzwa sei. Iyo kana. Andozotakaudze. Sweetheart. Ude unditeerera basi. Unonetsa zvinozonetsa. There's a knock. Who is that? 2 minutes. Nah, to make it a special moment. Just a moment. My name. Perfeito. Bo. Concuro, how's it? I'm okay. What the hell? Surprise! No, my only sister. Yeah. So happy. You're getting taller than me. No, it's the user. Guys, I'm sorry. I'm sorry, guys. My baby sister is here. Asikana ine pamukuru kugona kuchengeta sisi wangu vachiri vakasimba. Oh. My sister. Look at my sister. Yeah! Makanyanya bamkuru. Munorema bamkuru. Aiwa, sister indafara. She's looking okay. So what's happening, guys? How is it? Kongo yamsina kutaura chiko mani. You know, I just wanted to make it a surprise. You know, when last did we see each other? What a wonderful surprise. Yeah. The father knows that. It's been 3 years since mama papa kashaya tambuvira taonana. Makagarika zvenyu panapa. Mboti mwana wemenya ari kurarama sei ari kudi. Fadaro mimi. Anditi uri musefenzi namai nini? Yeah, I know, but my nini avasimai vangu ka. But my ndimai. Yeah, but you should have checked on me. Or something. Let's go to dining and it's not good. All right. I'm so happy. You know. You're welcome. Sisi. Pinda. Hey, makagara kunoku sisi ndichitambudzika. Come on, what's your name? Why are you crying? This is a happy occasion. Mai wangu kwaiwe. Mimi. Oda kudzosera kumashure. Come and I want to take it. What's wrong, Mimi? Why are you crying? It's not easy, Sisi, to live without parents. I know, but do you have to cry about it? Huh? Do you have to cry about it every now and then? Teacher, Gunet. I've been through a lot, Sisi. I can only imagine. I've been through a lot. I suffered. That's what. Suffered, Rudy. Talk to me.
Mai minongo siri kukubata zvakanaka. Chii chikuitika? That woman is evil. Mama. Muchivaona vakadaro zvavarika munogona kufungidzira kuti munhu ane mwoyo wakanaka. Ndakaona gehena pasi. I went through hell mumba mavo. Kana varivo vari kukufonerai musavaderi. Sisi munozoti ndairara ndichitonge ndiri kunanzvwa nenyoka. Ndaimuka muviri wangu muri kuona skin yangu kucheneruka sezvairika. Yes, you know. Ndainanzvwa nenyoka sisi. Manheru aya ndikamuka ndikamhanya ndikati mama ndiri kuona nyoka, ndiri kunanzvwa nenyoka mama. Chikanzi pamwe uri kunetswa nemadhimoni ekumusha kwababa wako. Kwababa vedu isusu. Wauka kuti unoona nyoka muno misongo yatisingaioni. Manzwa? Andinenge tori hapo. Kubva ipapo vakabva vandivenga. So off late vange vachingonditsvagira nyaya. Yeah, you have done this. Yeah, you did this. Yeah, you went there. Why did you go there? Why are you coming? Why are you sitting? Why are you sleeping? Why are you eating? Wangachofumura zvinhu zvavo saka. Why are you going to the toilet? Why are you in the garden? Ndakada kuzama kuita gardening. Why are you in the garden? Why are you going there? Come back, sit up. Then nezuro ndopa vakazonditi shamwari. Famba chienda kuna sisi wako vagarawo marriage. Kuti usvike pamba pavo havangambotadze kutambira. Takudzinga? Yeah, she kicked me out. Bhegi rangu iri ndangona rakandwa over the bar. Tasongoti kana vandidzinga, what can I do? Ndingoenda kune mwana wamai vangu ndingazviite sei? Hey, don't worry. I'll talk to your bamkura. I'll talk to him. Unogara pana we are free. Naiwe Melo. Kotadi tafonera mainini wacho. Boss is the one who took her. Now it's almost 3 years vainaye. And pakafa mama ndo vakamutora vasina kumbomanikidzwa. And vanyatsoratidza kuti vakunyatsomutora nerudo rwavo rwese. Vakamuendesa kuchikoro vachimupa zvese zvaanoda. All of a sudden nongoreka nongonzanza adzingwa. It's not adding up. Nyaya hamusi kuinzwisisai. She's just 24 mwana. Mwana mudiki zvekuti zvaasangana nazvo ende vamudzinga. Anditi. How do you tell? Vamudzinga mwana. She's been seeing snakes mwana mumba achiona nyoka. Look at her. Look at her. She's my only sister. Ndiega mwana wamai vangu ini. Imhosva iri kuvanherera. Nyaya kundirwadza isi mhosva kuvanherera. That's because she's your sister. You're going to believe. You are just going to believe whatever she. Oh, come on. You are just Why are you being like that? So wait. So it means you are just going to believe whatever she's saying. Come on, man. You went to see him anyway. What's wrong with you? Your stories are not even adding up. You, Melo. Hello, girlfriend. Yeah, ndarenga paHeadfield paden passes wangu. Ndokwanda kugara. So if you want to see me. Melo. Melo Sha. I'm really sorry. I was just trying to raise a point. You never know with these young little girls. They can make up stories. I know you were trying to raise a point. But you know, waona mwana machemera ngachita. She's broken. She's totally broken. The way angachitotreatwa nayo kutoratidza kuti hazvina kutombomirira mushe. We have to accommodate her. Isusu tofana kutomcomfort. I understand. Than kumukweshena nekumuinterrogate. But you know, life is not as simple as that. Life is hard. Life yake worse. She's my only sister. Inerera mwana. Things are hard these days. Zvekutadza kuchengeta mwana wana. Shamwari. 24 years. Takaomerwa isusu tingashaye kana shuga yekumupa tea kapeti. I'm puzzled now. Ndinzwisiso isusu takuta life yake hard. Kwari kubva kwacho nezvaasangana nazvo. But you have to confirm first before you believe it. Inini I can talk to her. Mukadzi yeye. Zvakaita pamwana wamai vangu. Okay baby. Ndikuzvinza zvauri kutaura hangu.
Nditi. Unobvoramba karova serious. Ndicharova serious. I know she's your sister. Hapana kwatingambomisa zvedu. But inzwa kanchanya iripo. Mafinances edu anonyatso balance. As you know. We'll make it work. Plus mpana wangu V11 anozorana kuchekera panapa. Considering we are just using 2 rooms here. Vana vavambodye. Hapana chavanombowasta. They're just kids. Kushandisa 2 rooms. Andisuta naro vangu nondichina. Boss kitchen atingatomboierenga because it's too small kuti munhu arare imomo. Vanorara same dining. Vanongorara vana. She's just 24. She's just 24. Yes. 24 years. She's atori safer neni. She's safer with me. Iko I don't know kuti aifesa zvinhu zvakaita sei. I don't know. Vanongorara, vanongvana. Oh. Hey. Alright, I will just do as you want, as you know that I love you. Yeah. Thank you. Okay. Aiwa, naitwa ndangoti ndikuudza ungazoti ndakabva ndisina kuoneka ka. Tapo, sister. Ndanzwisa hangu zvangu chitaura. My sister. Ngese mimi. Fine. Bankura. Okay na. Ndakataka kuchema kana kushikane morali olovisa dina ndakuchema futi. Musifiwa yeka you are safe now. Yeah, unenge waremerwa sisi, you know kuti I'm a very sensitive person. Yeah. I have good news for you. Yes, what is it? Tell me about it. Good news ndo dzangu ka. Bamukuru vako vati mugare pano. Thank you. Thank you. Mimi uturi kuyema. Kana. Thank you so much, guys. God bless you. May God bless your marriage. Don't worry. May God bless your marriage. God bless you. Everything you do, be blessed. Okay, man. Okay. You should behave yourself. Your sister loves you. And it. Yeah, don't worry. You have to promise that. Yes, I'm a good girl. Don't worry. Sure. Don't worry. She's a good girl. Sister loves you. I know. This calls for celebration. Yeah, right. And I read the music. Oh, okay, all right. Iri kuimba nezveguka kai. What is Guga? Steve was what dance with. And we say no to drug abuse. I don't want to come and Vince Carter. I'm saying no to drug abuse. I remember my drugs. Madini watsvaga imwe ana imwe. I don't like dance oil. But one munozwa kuti chi ari kungoimba zvokuti guka ina heti kunzwa zvinhu zvakadaro ine. Sarwadziona Vince Carter. Acha kutodzidzisa here. Dzidzisa vanhu vana zvautoimba. Aiwa munozwa kuti kachinomborwa maartist acho ndiwo anodzidzisa but achizviita zvekuka zvacho. So what's the point? Ndekuda kurambidza vamwe vachizviita. Izvozvo uyu mufana uyu. Uyu mufana anotoimba zvinhu zvekutodzidzisa enda ai. Play the next one, all right. Ripamusoro. Aiwa iwo ndozvimisa iwo vachizviita. Sei vachida kurambidza vamwe iwo vachizviita. Play ye love. The love ndo dzangu manje. Mimi wakatanga kudazve love aiwa kungozviteerera zvinongondinakidza. Okay. Titamba. Hauka munhu ndasingamuziyewo. Love coming but he is good.
Are they voice? Handiti. Aiwa, somi inoda muri tuma kadai. Ndosuka inako nakowa mnopana na pano. Computer message. Wow. Thank you guys. Thank you for welcoming me in your warm house full of love.